mazimbabweans ari kuunited kingdom akatojamuka, vari kutoomesa zvinhu, vari kutoomesa musoro. Panguva ino waudza the first lady amai auxiliary Mnangagwa wemunyika yezimbabwe kunzi aiwa amai, you are not welcome. Vanouya vataura mashoko panguva ino vachiti charity begins at home. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti aiwa the first lady amai auxiliary Mnangagwa woblokewa kuFlair Summit inozozivikanwa kuti vari kufanira kunoatenda kuunited kingdom. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina pana pachinji radio ndio yatanga yaposta this picture amuri kuona iri vanyira vachiti Zimbabweans in London say auxiliary Mnangagwa is not welcome. Some have said power in the state house has been sexually transmitted. Geza said Emerson Mnangagwa is suffering from vascular dementia. Geza accuses auxiliary of hijacking the running of the government to benefit Zvigananda. Ndo post yatanga kuitwa panapa nechinji radio yamuri kuona mboposta nemapictures amuri kuona ayo zvinonzi aiwa auxiliary Mnangagwa vorejectewa. Tuna paindo yatatenda chakambika yeX yamuri kuona iyi anoyanyira achiti charity begins at home. The first lady, before you come and address on development of women, fix the social and economic welfare of women and the children in Zimbabwe. Hospitals are dilapidated and there are death traps. University lecturers are underpaid. Children are unable to have 3 normal meals per day because their parents are unemployed. The public servants are suffering in the hands of poor governance. Ndo mashikwaruya panapa achinyorwa aiwa nevanhu pasocial media nyapa X pamwe masocial media handles zakaita sana Facebook vachiva vachibloka the first lady vachiti aiwa go and fix the economic, social and political organizations emunyika yezimbabwe. Muchizouya panapa muchizodzidzisa mawomen, muchizopresenta nekupresenta over the Flair Summit. Tudze mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi nekurejectwa kwaitwa amai auxiliary Mnangagwa. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.